Zvawasarudza kumira wati ndiani achafamba. Uri iwe waitungamira panzvimbo dzaida anomiramira. Wati wazvitadza, saka ndiani achazvigona. Hapana chakapfava muupenyu. Kana warema mutoro sandiwe wega une mafudzi. Tiyeurire tinzimuone hata. Because suicide is not the solution. Suicide is not the solution. If it is the solution to you, then your mind is full of pollution. Why taking your life before completing your mission? Everyone is facing challenges, from dusk to dawn, fighting against enemies. There is someone who is willing to help you, but you're busy looking for a rope. Why committing suicide, leaving your children with no hope? My brother, suicide is not the solution. Romupfuti rwodzi pagurukuru rako kwi, nokuti wamharirwa ruva nerimwe dzingidzi. Zvakanzi gonyera pamwe maruva enyika haaperi, saka kana ramarwa chingofambira mberika nokuti haaperi. Mujolo unounza makuva kune vanofunga mbichana. But to you, suicide is not the solution. Nyika yeZimbabwe yaunoona iyi izere nevanhu vakachona, asi vanongonyengorera chero zvikwama zvingori nezvitupa. Kunyengorera kuziva kuti mari inotsvakwa, ikapera inowanikwa imwe, asi upenyu hunenge humandara hunotambiwa kamwe. Vatoriwo nevana vanoshama muromo zuva nezuva semanyana egatawa kuti dai tadya pese patadira semadora, asi vanoziva kufambira nyaya dzacho kuti nekuzviuraya. Saka vari vapenyu vachisekerera vakachona kudaro. Suicide is not the solution. Sarudzo dzatakaita kare dzinombotishayisa hope. Uri kuchamhembe woti dai ndakaziva ndakaenda kumaodzanyimbo. Uchikusosona seuri kuraramira mugwenya painochiruruka waipukuta nemakanda ehurukuru. Asi rangarira hapana nzira isina kumbofambwa. Rangarira mazano marairano zviripo zvepedyo zvikomo zvichakutapurira mute. Swedera pedyo tikutapurire, nokuti suicide is not the solution. Kuzviuraya kushatisa kwawabva nekwaunoenda. Kwawabva vanosara vachiti tariro yave muguva. Kwaunoenda voti harise basa ranyamukuta kupfuura simbi. Waita basa risiri rako. Kunorohwa munhu kudenga akadaro mukwasha murombo. Asi kunorohwa neunopisa zuva neHadesi. Saka suicide is not the solution. Ko uchimbodireko kuita makaro, kutiza neruzivo rwaunarwo vamwe visati vadzidza. Woenda nevana muchiuno uda kupendera dzinza. Uye tibatsirane tiri vapenyu kurembera sandikudona. Nhamo ndiye munhu wese vasingairambire sadza havasi vese. Suicide is not the solution.